Maswera sei muri Zimbabwe tokashira muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions tadzoka zvekare nenyaya dzenyu muzuva ranhasi tine nyaya asi tasapinda munyaya ndoramba ndichikurudzirai kuti guys tokumbirawo kuti murambe muchititumira nyaya handitika kata kunosvika kuna naFriday kudai nyaya dzetu dzinenge dzava shoma. Alright, regai tipinde munyaya yekutanga. Ndauyawo nenyaya yangu tete. I'm 21 years old. Ndakaroorwa ndiri mhandara tikazoita kamwana kedu kasikana. So tete dambudziko rangu riri muimba yemukati. Kubva zvandakaita mwana wangu handisina kana mafeelings tete, kana mwoyo nebonde handina tete. Habhi akatanga kundibata ndinonzwa kusvotwa, sometimes ndotonyepedzera kurwara tete. Murume wangu anongozvitambira munhu akanyarara tete. Dzimwe nguva ndikaenda kuperiod kwemazuva akati one day like 5 to 6 days ndonzwa kufara tete kuti handisi kuzonetswa nenyaya dzebonde. The other thing, ndinorota ndichiitwa mukadzi tete. Handichaziva ini murume wangu anondida ende ini ndinomudawo, anti ndodiwo veduwe ndibatsireiwo, please hide ID. Iri dambudziko iri kare rakawanda mudzimba dzakati wandei. Hatizivi kuti mungavabatsira sei, but pane zvinhu zviri spiritual zviri kuitika. Uyu mweya wakaipa chaiwo, mweya unoda kuparadza imba, mweya unoita kuti munhu asada kusangana nemurume wake asi munhu achiitwa mukadzi nechimwe chinhu chaanenge asingazivi. Ndinokumbira kuti vedare nevanhu vakuru vari pano, tokumbira kuti mungatibatsirawo, mungatipa mazano. Nai ndinoda kungoti musaregedza kungoramba muchingoplaya pati yenyu semudzimai. Handiti munongopretendawo zvinomodi, moda kuti murume agumainda here, anotsvaka kavaenda maine munozofara here. Chingopretendai kuti zviri kufadza izvo zvisiri kufadzazvo kusvika solution yawanikwa. Alright, regai tipinde munyaya. Tete muri sei? Ndauya nenyaya pandeye kusaidi kwaamai. Mai vangu mumhuri mavo vakazvarwa vari 6. Baba vakashaya ndobva vasara namai. Mai vangu ndovekutanga, so pakashaya baba zvinhu zvakatanga kuoma, zvisingafambi zvakanaka. Amai vangu vakasira chikoro panzira vachibetserana namai vavo kuti vaendese vanin'ina vavo kuchikoro vachiita zvekutengesa muriwo. Problem iri pakuti kutaura kwandiri kuita ndonzwa misodzi yangu ichida kubuda. Mai vangu havana chavainacho muupenyu. Vanin'ina ava vakaendesa kuchikoro vane dzimba dzavo, dzimota, mastand. Asi mai vangu vari 1 vanoita kunge vakagezera pakagezerwa imbwa, kunge minyama yose yakaiswa pana mai vangu. Vakadzoka kumusha vasiyana nababa vangu. Mai vangu munhu akanyarara anoda Mwari, so umwe neumwe ari kumba kwake. Gore rega rega hariperi amai vangu vasina kunzi vanzi vati zvakati nezvavasina kutaura. Vanogona kupedza 6 months vasina wavaona, but kana zvava kutaurwa vanofomerwa nyaya each and every time. Mai vangu ndivo vega vanotenderera, ndivo voga vanoloja, havana pavanoti pavo. Ndinonzwa kubatikana neupenyu hwavanorarama. Vanin'ina vavo vose hapana kana aneke navo, hapana anoda kumira navo, kubvira kuna mai vavo munhamo nemumatambudziko. Tisu hama dzavo vakatibereka tiri 4, ini ndini wekupedzisira. Madzikoma angu 3 ndiwo anombomira-mirawo, ini tete handisati ndakushanda, ndiri kutsvaka basa. Amai vangu havana kunge vakaroorwa nababa vangu, so amai vavo vari kudhimanda mombe dzavo dzeumai. Babawo vanongodzengereka nenyika, havana kumbobvira vatendesa kuchikoro. Ndakaendesewa namama tete. Ndinoda kuti ndikawanawo basa toisa musoro pamwe chete tiri 4. Vana vamai vangu tounganidza mari tonoroora amai vedu, because mimwe minyama yatinosangana nayo mukati meupenyu handichazivi kuti zvinobva kupi. Mai vavo vanogara vachigunun'una. Vana vamai vangu tikada kuti tiite chii hapana chinofamba. Hanzvadzi dzavo dzine mari inotyisa, nekwainobva hauizivi. Havana kana mabasa masvina vanoshanda, but kuti vamire sefamily 1 havazvikwanisi. Amai vangu ndivo vanoitwa rusaro raganda, ndo vane munyama wese. Chakaipa chese chaitika kufamily zvinongonzi ndivo. Hameno kuti imhosvo here kudzoka kumurume. Ndinonzwa kubatikana neupenyu hunorarama amai vangu. Ndinoteerera channel yenyu most of the times, saka ndauya kwamuri tete. Kana pane anokwanisawo kundipa basa sezvandambotaura, ndakamboshanda paguest house, even mukitchen ndokwanisawo, nhamba dzangu nechakusenderai. Saka vari kutsvagawo basa remukitchen, guest house. Vane experience bijana vari Cape Town, Somerset West. Kana kune vanodawo kuzovabata, nhamba yavo inoti 074 069 4352. Kune vamwe vanhu vakadaro vekuti unoita sekuti wakagezerwa munyama, zvese zvaunobata hapana chinobuda, ndiwe zveunogara uchipomerwa mhosva. Unoshaura kuti sei nyaya dzichikuda. Pane vanhu vakadaro vedweka vari kutsvaka rubatsiro rwamai vavo, but munyaya yataverengai handi muri kunzwa kuti kunzi mama vanonzi havana pavo pokugara, vanofamba vachibva apa vachienda vachibva vachienda apa. Apa vakarega chikoro vachiitira kuti vaendese masiblings, but masiblings aya hachavadii, havachavarangariri.
tombozvibvunza kuti saka muupenyu toregere kubatsira vana vamai veyo, because apa munoona zviripo apa zvakaitika pacho kuti she actually sacrificed their life. Sometimes being selfless, unoita selfless, uchida kubatsira the next person, but these people they don't even appreciate. Alright, it's okay, ndipapo ndapawo. Asi ndoda kubvunza pakesi yagogo yekuti vanenge vachinyatsona kuti mwana wari kutambura akabvapo unogara pa akabvapo unogara pa patoramba uchiti ndoda mombe yeumai ndoda mombe yeumai, munoidhimanda kune ane murume wacho nasi mupicture. Guys, can we be realistic? But anyway, I do believe kuti kusabvisa mombe yaumai ndokuri kuita kuti vasadi upenyu hwavo husaita zvakanaka. I don't know. But anyway, zvinhu zvacho zvakaoma. Handizi hangu mongo ndipo ininiwo ndidzidzisewo because we are also learning. Handiti tose tiri kudzidza. Can you educate me? Alright, regai tipinde munyaya yedu inotevera. Tete zvakaoma henyu, ndakauraya nyoka yeurombwa ikasiya vana vacho vachibereka hino. Mumba mandaigarisa mother snake mazara mababy snakes achiti mwarara pese pese. Pamba hapachagariki. Vatete ndiudzei, makamboonepiwo nyoka inoti waiuraya panobuda zvivana mukati mayo? Kutanga rini nyoka ichichengeta vana mukati? Kutanga rini nyoka ichichengeta vana mudumbu mayo? Handiti nyoka inosiya mazai muvhu here? Handiti vana venyoka vanozobuda pasi here? Izvi handisati ndakambozviona. Ndosaka ndauyawo kwamuri ndichiti mwana asingachemi anofira mubereko. Ndauyawo kuzotsvaka mazano kwamuri vedare nemi vatete. Ndatova musungwa pamba pangu, handichina mufaro mukati meupenyu hwangu. Pamba pangu pakuita kunge pasnake park hazvichanakidze. Ko chii chakaitika kuti at 29 ndibatane nesnake family pazera duku randinaro kudai? Handinyari kutaura pamberi penyu kuti kuda mari zvakanyanya nekuda kukurumidza kupfuma kukakubata zvine simba kunokuisira pasi, kunokusiya wabatana nacho. Wazviwisira muna taisireva. Ini ndakarerwa nambuya vangu vakandikudza nenzira dzakanaka, handidi kukunyeperai. Musi wesvondo vatete taimukira kunonzwa vhangeri. Mbuya vangu vaimeka sure of that. Zvekuzobatana nemushonga zvakazoitawo zvemusoro wangu. Ndakarerwa nambuya vangu mushure mekunge vabereki vangu vatorwa nechakapedza mbudzi. Chandinozvituka up to this day ndechekuti ndakatadza kuprotecta munhu akandichengeta, ndakatadza kuvadzivirira. Vatete ndinoziva zvinonzi seri kweguva kuna muteuro, asi dai ndaiwana mukana ndainokumbira mbuya vangu regero ndichiti mbuya ndiregererei, kwaiva kusaziva mbuya vangu. Ndaidawo kuvafadzawo sezvo varivo vaiva mubereki wangu, asi ndakakurumidza kumedza kutsenga kuchada. Zvino ndakazodzipwa. Vatete nyaya yangu inotangira pakushanda kumou. Pandakapedza form 6 vatete ndaiva neshungu dzekuendera mberi nechikoro. Mbuya vaizama nepavanogona napo kundifukidzira zvekuti hapana musi umwe chete wandakamborara nenzara. Vatete, asiwo mari yekuenda kuyunivhesiti mbuya vainge votatarika. Wega wainyatsoona kuti chembere yevanhu ine shungu asi zviri kukona. Saka ndakadhisaidha kuti ndaizoshanda kwegore rimwe chete kana zvarama maviri ndichiunganidza mari yangu yekuti ndiendewo kuyunivhesiti. Mbichana mbichana ndaizotengawo mbatya. Ndainge ndanzwa kuti kuyunivhesiti kunopfekwawo zvakanaka. Imwewo ndaizotengawo foni, imwe ndotenga kompyuta, imwe ndoshunirawo fizi. Zvaizoitawo chete. Shungu dzangu dzaive dzekusandura upenyu hwangu nehwambuya vangu kuti tigozorarama upenyu hwakanaka, asi ndakazviita nenzira dzisina kunaka pekupedzisira. So ndaitamba nemwe musikana anonzi Ana. Ana akati achingopedza kunyora ainge atova pabasa. Ndikamuti kana azonzwawo kunodiwa munhu wekutengesawo mushopu andiudzewo. Vatete, pasina kana mwedzi ndakati rombo rakanaka. Ana akandiudza kuti shamwari yabosi wake yainge yava kuexpanda business, saka aida munhu anotengesa pane imwe mall. Ndikamuti ndairida. Pasina nguva ngani Paida akandifonera akati ndiuye kuzotanga basa. Ndakatenda bosi Paida nemukana wavainge vandipa, ndikapromisa kuzoshanda nesimba rangu. Vatete, kana kuri kunyemwerera pandiri ndipo paiva pamusha pako. Bosi vangu vainge vandiudza kuti customer ndiyo inoita utambire, saka wakafanira kuibata samambo. Bosi vaitenga midziyo yemumba kubva kumapoto, maketeni, makushini, zvese hazvo zvemumba. Zvinhu zvabosi zvaitengwa vatete, zvekuti vaiti chero vakandisira loose change zvaishaya basa. So ndaigara ndakanokumbira change kumusikana wepashopu yandainge ndakatarisa nayo. Aiva asingandinyimi zvake. Ndiko kwakava kutanga kuirana nemusikana wechange. Ndichamuti Anisha. Taiti kana kusiri busy ndainotandara zvangu mushopu make. Handiti mashopu ainge akatarisana, so ndaizoona makastoma achipinda mushopu medu. Nekuti munoziva kuti kune mazuva ari busy, kozoti mazuva kunomboti zii zvichienderana nekuti mwedzi uri papi.
Ndakabva ndatanga kuira naAnisha vatete tichingotaura chino nochocho. Aiva gossip buddy wangu zvekuti takapedzisira tava mabest from zvinhu zvebusiness kusvika personal. Saka unoora mari bosi wako havanetsi here? Tichibvunzana mibvunzo yakangosiyana-siyana. Mukubvunzana umu vatete imo mandakaita discovery yandakaita. Anisha ainge asingashandiri munhu. Anisha waizvishandira oga, aita business rake oga. Nemadhuru aita rent yepamoo apa aizvikwanisa sei? Apa Anisha aita business rekutengesa macereal, masnake, masweets mushop make maiitawo busy. Ndakatanga kubvunza Anisha kuti aizvifambisa sei. Ndakafunga kuti aiva nashuga daddy aimupa mari yekuita lifestyle yese iyi. Saka kana aizovawo nespare sugar daddy agondilinka. Vatete handidi kunyepa, pressure yainge yaakusvika kwandiri. Pandakabvunza Anisha nyaya yashuga daddy akapwatika nekuseka. Ndinorangara achipindura chirungu chekuti who needs a man when you can make your own money. Mashoko aNisha ainge ane udzamu. Zvokwadi ndikaita mari ndaizokwanisawo kuteverera madreams angu ndochengetawo ambuya vangu. Ndakatanga kunanzva tsoka dzaAnisha ndichimunyengerera kuti andiudzewo chokwadi pamusoro pemari. Akati ndainge ndaita mwana napazviri. Ndakati ndainge ndaita mwana pakudii. Iye Anisha wacho ainge asina kumbukura. Aiva muhombe mbichana nemakore 3, so we basically age mates. Vatete akanditi kana ndaizopinda mandiri aya ndaitozoona kuti zvekushandira bosi zvainge zviri zvekushaya, ndaizotangawo kuita zvinhu zvangu ndega. Chokwadi here, mari yaiwanikwa nabosi ndaizoiwana kopi. Zvaizomeka sense fani. Anisha wakanditora akaenda neni kune imwe n'anga inogara kuEpworth vatete. Asi akanditi ndisazoudza vanhu. Akanditi ndisazoudza vanhu zven'anga iyi. Anisha akasvika kuti kuna sekuru ndakuvigirai customer, taurai nayo. Akabva abuda akanogara hake mumota make. Akandisiya nchitaura nen'anga. Ndakaiudza history yangu uye maplans angu neupenyu hwangu. N'anga yakati zvainge zvakanaka kwava kutora mudzi vatete wandakaona nemaziso angu. Vakati mudzi uyu unofanira kugara mumukaka wenguruve chete uri mubhodhoro pasingaonekwi, ndaizoita mari yandaitsvaka. Zvakanaka chete, sekuru vakapindura. Ndikati hongu. Ndakavabvunza kuti saka vaida mari pazvinhu zvavainge vandigadzirira. Vakati hapana. Ini ndekupi kwekuti uri customer ndiwe uri kutenga chinhu haubhadhari chinhu. Zvainge zviri zvinyowani izvi kwandiri. Takadzokera zvedu naAnisha kubasa. Vatete kuviga mudzi wangu mu1 room mambuya zvaisaita, so ndakatsvaka bhegi raigara kubasa. Mukaka wenguruve ndakaenda kune rimwe purazi guru tichangobuda muHarare ndikanotenga naAnisha. Akanditengesera akangoti masister, let's hope hamusi kuda kunouraya munhu. Uyu ainge akavhengedzera ngamiswe. Takangoseka tikati aiwa taizoda weekly supply taushandisa kunakisa ganda wakangofanana newedhongi. Ndakadzokera kubasa ndikanoisa mudzi uya mumukaka. Umwe musi ndiri kubasa ndichienda kuchimbuzi ndakanhonga $300. Vatete itsva yairatidza kuti yainge yadonhedzwa nemunhu. Ndakatarisa left right and center ndikaona kuti hapana kwandaiona, ndikaitora ndikaiisa momwe. Mari yangu yakawanda kudarika yandaitambira. Ndakabva ndahodha madaily pumps aya ekumbonetsa makore apera, makalazi akasiyana-siyana. Ndikakumbira kuti Anisha andisire mushop make. Haana kuramba sekuti iye aisava nebusiness rembatya asi rezvekudya. Staff yangu yakapera mudenga semabhanzi anopisa. Vatete ndiwo masimukiro andakaita zvekuti pandakazonyora resignation bosi vakabatikana nekuti kubata makastomers semadzimambo ndiko kwaiva kwangu. Asi chekuita pange pasina, ndaifanira kuti ndichirumukawo ndainge ndava chigondorwa chainge chakugona kuzvifurira. Vatete handina kukangamwa mbuya vangu. Ndinorangarira kuti pandakavatengera mbatya mbuya vakatenda zvakandibata. Vakaita munamato wakandishungurudza. Hanzi Jehovha dai maramba muchikomborera nherera yangu, ziso renyu risabva paari, muri Jehovha wenherera. Kuzodaro naigoko dai vaiziva. Ndakanyepera gogo kuti murungu wangu ainge avhura rimwe branch kukwekwe, saka ndiko kwandainge ndoenda kunomaneja ikoko. Asi ndakavimbisa gogo kuti ndaizodzoka ndichivaona vhiki roga roga. Vatete hakuna kwekwe kwaiendwa. Ndaiva muHarare asi ndaiita kuti ndiwane time dzekuita mikimoku dzangu. Mandiri angu emukaka wenguruve midzi mumukaka wenguruve. Zvinhu zvakafaya. Kwekuwana mukaka kwaivepo. Ndakatanga kuita business rangu ndichiita zvakasiyana-siyana. NaAnisha taionana pano neapa nokuti tainge tiri busy neupenyu hwedu. Ndakatengawo mota yangu.
asi ndaiti kana ndoenda kwagogo ndaenda nemakombi ndaisada kuti gogo vafungire zvakaipa. Mbuya vangu ndakagadzira pamba pambuya vangu ndikapa renovate, zvose zvavaida vaizozviwana. Vatete nekuwandirwa nezvekuita ndakakangama kunotenga mukaka wenguruve uya. Ndakazviona waiva musi weSaturday apa kuPrazi kwaivhara maweekend. Ndakafonera supplier kuti kana aigona kuita madhiri andiitire madhiri, akati zvaida ari paground zvokutumira zvonetsa zvodzingisa basa sekuti kune nguruve dzaive dzabereka, saka ndimirire Monday aizondiitira plan. Monday kwaiva kure vatete, ndakamutsa mota ndikaenda kuMall ndikanotenga wemombe. Mudzi uya wainge wogara mubedroom mangu. Daizenge ndaane imba hombe ndini uyo irei zvangu mudzi fresh mukaka wemombe. Handi mukaka here zvekuti wenguruve raive drama randaizodhila naro musi weMonday. Monday supplier akandifonera akati order remukaka rainge raita wonderful excellent, ndaizorasa wemombe ndoreplacer newenguruve. Naye vatete zvemukaka wemushopu wemombe unogara mubox ndaiva ndazvinzwawo nani uye kupi. Nhamo yangu yainge yoda kuzotanga manje, nhamo inosangana nevarombi vanotyora miko. Pandakati ndichichinja mukaka wemombe ndiise wenguruve sekutaura kwasekuru, ndakawana mudzi usisiri mudzi. Instead of mudzi mainge mune nyoka. Vatete hazvidi kuudzwa kuti mahwani atanga. Ndaiziva kuti ndidzokere kwasekuru kupedza time ndini ndainge ndabhaiza big time. Ndakaenda kubasa, dhei rakapera ndakazeza kudzokera kumba nekuti ndaiziva kuti kumba kune mahwani chaiwo. Vatete ndakasvika ndikawana nzvendzvana iya yakura kuita senge yaiswa fertilizer. Everyday nichidzoka kumba ndaiwana yawedzera length. Nyoka was becoming a menace. Vatete ndakadzokera kuAirport asi ndaiziva hangu kuti ndiri kupedza nguva. Vatete sekuru vakanditi nyoka yaiva problem yangu noti yavo. Havana kumbondipa nyoka, vakandipa mudzi. Chaiva chokwadi hacho, asi kuti ndizova nenyoka yaikura zvekupenga inyaya yemudzi uyu. Mahorror stories aya ataimbonzwira kure ainge azova personal. Vatete musi wemuvhuro wakasvika ndina kuona nyoka pausual place. Nyoka yainge isisachadi zvemukaka wenguruve. Ndakangoti hamenowo vatete, kana yatiza zvinenge zvandinakira ini. Foni yangu yakabva yarira, aiva musikana aigara mambuya vangu tete. Ari kuti mbuya vakangoti nyoka, asi ndivo vega vaiona. Vakachema vakabata gumbo. Mbuya vangu vakamhanyiswa kuchipatara, asi mbuya vangu havana kurarama. Mbuya vangu vakafuga ravo rega. Nanhasi handisati ndarecover mbuya vangu here, my one and only. Vatete postmortem mbuya vakaonekwa vaine maziso enyoka pachitsitsino. Nyoka isina kuonekwa, yakangovinga ivo vega. Ndichidzoka kurufu ndakaona nyoka yadzoka, handiti yainge yapedza basa rekundirwadzisa. Nekushatirwa ndakatora demo ndokuitema nepakati ikaita mapisipisi. Vatete asi ndainge ndisina kutarisira zvaitevera. Panyoka pakabuda zvinyoka zvisingaverengeki. Nawo mumba mangu muri kuita senge muzoo. Vatete nyoka idzi dziri everywhere. Ndinogara ndega, ndingagara nani nedambudziko randakazvitsvakira kuita kuzvisikira moto muziso. Vanhu vanochiva life yangu vachiti ndakagarika. Hapana kugarika, ndine nhamo yangu ndega isingatarisiki. Vanhu vanofunga kuti ndina Blesser Bay, hanzi Tilinkeo. Vatete havazivi kuti hapana chiripo. Mablesser acho inyoka dzakazara mumba mangu. Ndatambura, chikoro handina, mbuya vakafa. Zvino ndichaitawo sei? Sorry, gogo. What I can just say is, pane vanhu vari muinbox mangu kuFacebook, kuTikTok, vanonge vachida nhamba dzevanhu vakaromba. I think tazvinzwira toga kuti zvinhu izvi kaizvo zvinochinja. Right now munhu anenge achigara netunyoka twava tunzvendzvana twazara mumba. KwaSatani hakuna reverse gear. Hazviperi zvakanaka, it doesn't end well. Handiti ndoziva kuti vazhinji venyu munoramba muchingoti tipeiwo, ina handina nhamba dzandokwanisa kukupai. Ora regai tipinde munyaya inotevera. Vatete regai nditange nekuzviseka. Rimwe gore ndakahodha saga remabhatani ndichifunga kuti ndazoitawo mari sezvo maIndia andaishandira aitengesa mabhatani, zvipeneti uye shinda mushopu. Ini ndini ndega munhu weganda dema aishanda pamaIndia ipapo. Ndaiona vatete panze pakamira motikari dzakanaka, vana vacho vachienda kuzvikoro zvinodhura. Ndikati mabhatani ane mari aya. Pamusoro pazvo vaigona kubhadhara taxman, vaigona kubhadhara ini mushando wavo nevamwe vakawanda vachitosara nechenji. Ndakabatawo pfungwa yekuhodha mabhatani. Ndaizoitawo mari ndikasiya zvekushandira vamwe vanhu. Asi ndaizozviita muchihwande maIndia andaishandira asingazivi. Uye ndaizotangawo kutengesa muchivande maIndia asingazivi.
ndichiba makastoma avo chinyararire vatete. Zvimwe ndaizoitawo mari ndikaponawo nhama yandaive nayo. Ndakarayira mabhatani kubva kuSouth Africa. Ndakatenga mabhatani aya. Vose vakamboshandira maIndia vangatenderana neni kuti havabvumidzi vashandi kuti vabate mari. Ungatovasvitsa chino nechocho asi pamari haulumi. Iyoyo yaisava problem. So kuti ini chandaida yaisava mari asi makastoma aitenga kwavari vatete. Saka ndaiti kana ari munhu mutema ndabva ndataura pandinenge ndichimusvitsa zvinhu kuti kune mumwe munhu andaiziva aitengesa the same buttons necheaper price. Ndanga ndisingazoti ndini nemhaka yekuti ndaichengetedza basa rangu. Saka kutengesa same product raingowa side hustle rekutsvaka mari. Tete muZimbabwe munotoda kuti umutse ukasadaro hazvifambi zvakanaka. Mabhatani haana kumbofamba chero hazvo aiva good quality. Ndainge ndava kuziva masupplier ake vatete. So ndakanga ndoorder direct from masupplier ake. Ndaifunga ndichaita mari sezvo ndisina ma-overhead expenses asi zvakakona. Saga ramabhatani ririko kumba rakangogara. Dzimwe dzenguva ndinowana zvangu vana vachitambisa vachigadzira zvimacraft zvavo. Ndainge ndahenga mabhutsu ndikati kuda handina kufitwa nemari ndikabva ndasiyana nazvo. Chandisina kunge ndaziva ndechekuti vandaishandira ava vainge vane secret ravaichengetedza, secret yavaisada kuti izikanwe nevanhu. Kana tazogara hapana rudzi rusina mushonga, asi kuti mishonga yemamwe marudzi inenge iri in plain sight uchiiona asi usingazivi kuti ndiwo mushonga. Vatete, ndaona zveside asi zvaramba. Ndakati beta ndigomere ndiri panzvimbo pane kusiya basa. Kana ndaizosiya ndaizodini naivedwe. Pabasa pemuIndia apa paive negirazi raigara hove mbiri. Handingazivi rudzi rwehove uru vatete type yacho, asi twaiva tuduku asi asiri matemba. Ndaiona tuchiiswa chikafu asi twaive tusingambofutunuki. Everyday muIndia aiva nemvura 5 liters yaanobva nayo kumba osvikobisa inenge yavata irimo oisa new one. Handina kutoziva kuti marituals ari kutoitwa in plain sight pamberi pevanhu, vanhu vose vachiona. Tete, chechipiri ndakafunga kuti hove idzi dzinofanirwa kuiswa fresh water every day. Ndiwo mutemo wacho. MuIndia aiti kana aisa mvura mufish tank sandi matengero aiitwa mushopu make. MuIndia uyu vatete aizenge aita diversify business. Pachikona painge pane maplastic, pamwe pakakona paizenge pane macosmetics. Asi chainyanyondishamisa ndechekuti paitiwa nemamwe mashopu aitengesa same product, same pricing, asi mashopu avo aisaita busy yakadaro. Dai aiva munhu mutema ndaiti ane mudanira wekukoka vanhu. Zvino uyu aiva muIndia togoti aiva nei. Nerimwe zuva muIndia haana kuuya kubasa. Zvainzi nyama dzake hadzisi kutora musha. MuIndia mombe ainge ati kurei saka nyama dzainge dzati tapirei bichana. Kakauya mwanakomana wake aisava mudiki zvake anga ati Sam. Vatete semunhu aiona zvaitwa nababa vake kuti everyday vanoisa mvura iri fresh mufish tank. Pandakaona mwana wemuIndia asina kuisa mvura ndakati hino hove dzabambo vake dzava kuzofa. Ndakamhitsura bhaketi ndokundochera mvura vatete. Kwakubvisa yaivemo kwakurasa. Handiti ndaiona bambo vake vachiita, so ndainge ndine experience yekuona. Ndini uyo mhitsu bhaketi kwakubudisa mvura kwakuisa nyowani. Vateteka handina kuziva kuti ndabhaiza big time. Ndavhiringa zvinhu zvakawanda nekuita manjeru, kuchenjeresa kwakanyanya. Mazuva maviri akapera hove dziya dzakatanga kufa one by one dzichipera. Vatete pakazodzoka big boss akachenuruka achiona hove dzake dzafa. Kana muchiziva building rakatsva mugweru, rakatsva zvisinganzwisisiki, ndipo pandaishanda. Pakapera hove kufa, building rakangofuma rakatsva. Akaitwa ma-investigation hapana chakaonekwa. Isu takazosiya mabasa acho. Handina kumbobvira ndazviti bufu, hazvitauriki. Zvingataurike kuti ndakaita manjeru ndikabata zvisingabatwi. Takazonzwa nerunyerekupe kuti muIndia ainge ane zvaakabata, upfumi hwake hwanga husiri hwoga. Ndaifunga kuti urombo huri kuvanhu matema chete. Mvura yandaifunga kuti mvura yainge iri yezvitunha inogeza vanhu vakafa. Ndakazviudzwa nemusikana aivashandira. Zvose hove dzacho nemvura zvaiva zvemushonga. MuIndia aitotenga mvura yezvitunha kumochari vatete. Kwandaifunga kuti kuda hove zvakanyanya yaidwa mushonga, yaitwa masikati machena, yaitwa in plain sight, yaitwa pamberi pemhomo. Laki panga pasina maCCTV, ndaizoonekwa ndichidira mvura mubhaketi. Ndiwo maponero andakaita. Ine hangu hapana chandakaona.
ndaimbopota ndichirota tuhove tuchiuya kuhope twakawanda tuchindimomotera senge twaona chikafu. Asi kubva zvandazonamatirwa kuchechi handichasangani nadzo hope idzi. Ndiri kurarama nekutengesa, kwete handisi kutengesa mabhatani kikiki, ndinopfuya huku nekudzitengesa. There's one thing about us Zimbabweans. If we see someone selling something, isu toso unonotenga sagara mabhatani. Anofamba. Indakazopotengeswa mafuta svika mafuta anetsa paZimbabwe. Cooking oil chaiyo. Tenga. Ndinoyo ndatenga bhokisi ramafuta. Kunodai mafuta yagara zvese neflower. Hapana kana umwe akambozvitenga. Zvagara asi kwachinzi kwai zvinofamba. Tinozviita izvozvo semaZimbabwean. Ndakaona vamwe venyu vava kutengesa goat milk. Zvinhu zvacho musatevedzera zvinhu zvavanhu. Right, pane nyaya iri panapa iri kufamba sei? Vatete, zita rangu ndinonzi Tafadzwa, uye ndichida kutaura chokwadi pamberi pedare rino. Handina kumbokura ndichitambura, asi ndingangoti ndiri munhu ari competitive, anoda competition zvakanyanya. Handidi kuona anouya mberi kwangu, ndinoda kuti vanhu vaone zvakanaka pandiri. So kubudirira kwaViolet hakuna kundibata zvakanaka. Violet ega anga aenda nembinga, mbinga yacho yaiva negold mine. Handina kufara kuti munhu akakura ndichiona ozoenda pamusoro pangu. Kwete vatete, ini godo chairo ndiro rakaita kuti ndibate mushonga. Vatete, ndaiva nezvaso zvangu zvemabhotiki, asi zvaisava enough kusvika level raViolet. Inini ndaiti kana ndada chinhu ndainge ndisingagadzikani. Ndaishaya chero hope, chero appetite yaitiza. Ndaiti kana ndoda chinhu ndinenge ndachida zvamuchose. Zvakatangira paricho yandakanzi ndiite neimwe n'anga kuri kuzama kupfuma, kuzama kusvika palevel raViolet. Vatete, handina kunge ndazviona kuti Violet akagara paakagadzikwa. Zvake zvaive zvenyasha. Ndakarumwa nechekuzvicherera ndiri ndega. Manje inini handina kubatiswa nemushonga sevamwe vatete. Kwete, ndakarombeswa nebhuku chairo. Hongu, bhuku ramunoziva. Vatete, regai ndigare ndapa chenjerero kuvateereri venyu. Ndichiti kune vanobata mushonga, hapana tisingarombesi. Saka semunhu akapinda mazviri, ndinokuyambirai ndichiti, vehama, tambai makachenjera, chinouraya hachitauri. Ndakaenda kun'anga ikanditi ndaidei. Ndakapindura nemazikonfafa ndikati ndaida mari. Akabvunzazve unodeiko? Ndikapindura ndikati ndaida mari. Vatete, akanditi pasina kutsvaka mari chii chimwe chandaifarira. Ndakapindura kuti ndaifarira kuverenga. Vatete, chaiva chokwadi. Kubva ndiri kuprimary ndaifarira kuverenga, chero ndiri muchimbuzi ndingatoverenga chigaba chedomestos. Zvisinei, n'anga yakati zvomore rinozi bhuku raiva munhava rake. Ndichiradza kuti rava nenguva ririmo, sekuti raiva nemapeji angati sakarei. Zvaivemo mukati zvaiverengeka. Raiva bhuku rine makavha echikumba rakasungwa netambo dzechikumba kuti mapeji asarasika. N'anga yakanditi bhuku iri ndiro raiva nemasekireti eupenyu. Zvose zvandaitsvaka ndaizozviwana mubhuku. Ose masekireti ekutsvaka mari ndaizowawana mubhuku. Ndakabvunza kuti bhuku iri vainge vari wanepi. Vakanditi shaya dzavo dzainge dzorwadza, vaida kuzorora. Vakanditi chero zviite sei bhuku iri raisafanirwa kuverengwa zuva rovira kana kuti zuva ragara muna mai varo. Ndaifanirwa kuriverenga masikati, zuva rakacheka nyika chete. Ndakabvunza n'anga iya, yakandipindura ikati chete. Ndiri munzira kudzokera kumba kwandaigara, ndainzwa kuzvisvora fani. Ko vanhu vakadii kundiudza kuti kuromba kwakachipa. Kwakachipa sekutorera mwana chiwitsi. Yezvi ndainge ndapuwa bhuku. Pane kuti ndipiwe mushonga, handiti dai ndakaziva ndakati kasikei kuromba kwacho. Izvozvi ndingadai ndichituhwina mari. Handina kuziva kuti china manenji hachifambisi, chinotanga chati mavara acho aonekwe. Handina kunge ndaziva kuti kuromba kwakaoma sekuzama kuda kuisa pemusoro wemupostori. Handina kunge ndaziva vatete kuti kutotsvaka mari yeziya kwakadochipa pane mari yekubata mushonga. Zvokwadi vatete, kutaurai kuti kuromba ritori basa pachezvaro, zvinotoda kushinga. Manje paiva nedambudziko guru yepanhoi. Inini masikati ose ndaiswera muzvirauni zvangu ndichitsvaka madhora. Ndambotaura pamusoro apa kuti kubudira kwaViolet kwaindirwadza seronda riri mumhino. Saka ndaida kuzama kushanda sechiringazuva, kushanda masikati nekushanda manheru. Zvichireva kuti nguva dzekuti ndiverenge bhuku, zuva risati ranyura muna mai varo, ndaiishayiwa. Woti kumabhotiki kwedu nemakastoma, ukadaita zvechisaladi pabasa, unotizwa nemari. Saka ndaisora ndichitsvaka makastoma. Pandinopedza ndenge ndaita senge ndaiswa muzibhodho size 20 kuri kuneta. Mumusi ndakazotora mwoyo wangu ndikaurovera padombo. Mwedzi wainge uri pakati, saka mari yainge iri shoma.
musi uyu ndainge ndisina basa rakawanda, saka ndakambotora bhuku rangu ndokumboti ravei. Papeji randakavhura raitaura nezvekudhirowa denderedzwa muvhu wobayira tsono pasi dzakatarisa mudenga. Ndakaenda pamashopu aiva pedyo yaitengesa zvekusona-sona ndikanotsvaka tsono yangu. Sezvo zvimabhotiki zvedu zvaiva laini rekumucheto, vatete, ndakaenda kumukoto zviya zvokuti mashops anofuratirana posiya space pakati. Vatete, ndakanotevedzera zvaive zvakanyorwa mubhuku kuti ndidhirowe denderedzwa iri. Vatete, ndakaita senge ndiri kusunga bhutsu kuti ndikwanise kuita zvinhu zvangu pasina anomira achida kutarisa kuti chii chiri kuitika. Ndakapedza, laki hapana wakandiona. Ndakadzokera kushopu. Zvakazoitika ipapo hamungazvitendi. Ikonomi yakaoma. Pakati pomwedzi vanhu havana mari. Vatete, nhumbi dzangu musiwo dzakatengwa kani. Ndaizenge ndoti rimwe divi mafuta ekuzora. Ndakaita mari. Mumwoyo mangu ndakati zvazvinodai pamuti munyoro kuzoti wakaoma. Handizivi kuti chii ihuman nature here nesu vanhu. Chacho chatairambidzwa ndicho chatinoda kuexperimenta nacho. Ko ndikadai zvinozodii? Vatete, pandakavhura bhuku iri ndakatanga kuita bhiza ndisati ndamboita zvekuti nguva yekuvhura bhuku masikati ndichiita zvima-rituals yaindinzvenga. Saka ndakati ndakachila umwe musi manheru ndokurangara kuti ndainge ndakangamwa kuverenga bhuku rangu. Ko zvaiva nebasa rei ndikaverenga usiku? Ndakavhura bhuku, ndavhura ndakanzwa mhepo kufefetera kuti kupe kumeso. Ndakatarisa mawindo aiva akavharwa ndikati hameno kuti mhepo yabvepi. Vatete, one day ndakaverenga, ndakangonzwa kufefetera kwemhepo. Day 2 ndakaverenga, day 3 ndakaverenga, ndaingonzwa kamhepo. Musi wechi7 ndakanzwa chinhu chakagara pamubhedha wangu. Ndakachinzwa asi handina kuchiona. Everyday manheru chinhu chakatanga kugara pamubhedha. Ndaichinzwa asi ndisingachioni. Mari ndainge ndava nayo. Level raViolet ndainge ndorisvika mbichana. Saka taizenge tava pasame level. Vatete, mumvuri uyu wainge zvino wondibata-bata nenzira dzisina kufanira. Vatete, mukukura kwangu ndainge ndakanzwa kuti ukapisa mhiripiri nefodya zvinodzinga mweya wetsvina. Ndakatsvaka gwangwandiro ndikapisa fodya yangu, mhiripiri pamwe chete nemafuta egwai kuti zviite pawa. Ipapo ndipo pandakaipisira, ndipo pandakaigochera pautsi. Mumba makaititya mukakachidza zvekuti neni wacho ndainge ndonzwa kukachidziwa. Ndakanzwa chikwee chakandivhundutsa, chikwee chakandityisa, chikwee chaidonhedza gonzo musilingi. Kwanzi unofunga kuti unotidzinga nefodya uriyo wakati koka munhu. Handi ndiwo wakativhura mabhuku kwataigara ukatiunza munhu. Manje hapana kwatiri kuenda. Ndakawa ndichipera pawa zvira kuti mumvuri waisava umwe chete yaiva yakawanda. Ndakadzokera kun'anga iya yakatsika madziro ikati ndakakudza kuti bhuku harivhuri mausiku. Uri nyama dyiwa iwe. Ndakakweva makumbo ndodzokera kumba. Vatete, ndiri kugara nezvinhu zvandisingaoni. Ndiri kugara nezvinhu zvinondishandisa. Ndine zvinhu zvinorembuka kunyasi kwangu. Kuwanda kwehurembu-rembu, kuwanda kwemari. Vatete, dzimwe nguva ndinonzwa senge mvura yati hu. Ndikanzwa kuti hu, ndoziva kuti ndoswera ndichiita mari. Ndinonzwa kuzvisvora nezvandakaita. Level raViolet ndakasvika ndikapfuura. Asi zvoitika kushandiswa nenzira sina kunaka ndiyo yandisingafarire. Kushandiswa nemumvuri here? Mumvuri here? Bhuku iri riri addictive. Handikwanisi kugara ndisina kurivhura. Zvakaoma hazvo, ndiwo nyaya yangu. Competition yakandipinza mumadhaka. Right. Tine nyaya yaDanmore Tarwinga, if you remember very well. All right. Saka, his body has been transferred from Lublin and is on the way to Warsaw. The cause of death was said to be ICD-10 code 126.9, pulmonary embolism without acute COR pulmonal. They rule out any crime but are still looking to understand what caused it. So they still have some of his belongings. For now, death certificate was issued and his passport was given to Pala to continue with the process. A memorial service is going to be held this Saturday. Mari, so far, GoFundMe, people have managed to raise £2,588 or euros. Yeah, I think it's pounds. Saka ndizvo zviri kuitika izvi. Guys, let's continue to support family kwana Danmore. I'm going to leave the GoFundMe link handiti.
ndogara ndakureminder zvakare Mwari ndiye akatara, hanzi akatara maline, ende kana line ro rangosvika kuti glory musi uyu hausviki hautoudariki. So I'm not saying we are dying today, but what I'm saying is there are certain things, pane zvinhu zvinoitwa naMwari, pane zvinhu zvatinoitawo isusu sevanhu zvisingazoitiwi naMwari. Anditi basa raMwari nderekuti provide neupenyu, basa raMwari nderekuti ovhurirawo maopportunities, basa raMwari nderekuti protector. Patinenge tichifamba panze apa Mwari vachiti protector, vachidzivirira zvose zvipingamupinyu zvinenge zvakaisiwa zvinogona kutidonedza. Isuwo basa redu nderekutiwo tive vanhu vari organized. Anditi let's be organized people. Ngatitoreiwo inonzi diaspora insurance for all the students vari kuPoland. Today I'm not talking to you guys. You are students. You are 20. There is a bright future pamberi apa. Muchava maengineer. You are going to be nurses. You are going to be doctors. Zvese tokushuvirai. We wish you well. But what I'm saying is there are unforeseen circumstances. And I'm not going to put anxiety in you because upenyu ndewaMwari. But just play your part, the human part. Klikai link yeku diaspora insurance iyi. Anditi unobhadhira 10 pounds yako uri 1. Zviisewo uri 1. Yanhasi tiri kuda ma-students. Handisi kuda chii kana uchii. I'm not saying you are dying futi. Kana madaro moncommunicate nevanhu vari kumba, should anything happen to me, iyi policy yangu iyi. Ndosachishora medical aid. Kana uchitora medical aid unonzi unogwara here. Haugwari. Asi kana ukazogwara unozoda kuishandisa. Anditi ndoziva kuti it's not comfortable. It's not very comfortable for us to be talking things like this. I'm putting anxiety, I'm making you anxious, but the fact still remains. Alright, regai tipinde munyaya yedu inotevera. This letter was written on the 24th of December. Handina kuiverenga kubva musiwo. Saka aidaramba kuti ndokumbirawo kuti muverenge nyangu, saka regai ndiverenge. Tete makadii? Ndinofara zvangu. Things are not okay. Ndiri student. Ndiri mu3rd year. Next year March ndopinda mu4th year. I wish ndanyora nyaya dzangu dzose. But right now ndiri kutsvakira maparents angu mabasa. Vari kuZimbabwe. Daddy vari kwaMutare. My mama vari kwaMurewa. Kupera kwaAugust Daddy vakamisa basa, vashayirwa mari pabasa. Apa munhu anga achishanda pabasa kubva 2018 ndiri form 3. Vanga vachitengesa mataya emota pane company yemunhu wekuziva. My mom was a housewife. Tete from September they were not able to raise mari yekuti vanditumire chikafu. Fees iri kudiwa $2,000 apatorina. Ndiri kutraya kurarama this side. Ndichiruka musoro but mari yacho inoenda kumagetsi and food. I'm trying kuita drop shipping. Makastoma anouya apano neapo. Profit yacho ishoma $10. Kana ukatengera munhu zvinhu zvinenge hembe, cause shipping inodhura kubva kuno. If you overcharge munhu anosiya. Zvinhu hazvisi kufamba tete. Dad misplaced his O-level certificate, but he can speak English zvakanaka. He can work. Vane class 2 driver's license, but havana defense. He is good pakutengesa, havana passport yaka expire. Mom can work and she doesn't have a O-level. Also, rakatorwa nehama dzadhedhi vavo pakashaya baba vavo. Right now, mom vari kumusha nekuti vane mwana ane 2 years, my little brother. Vakati ndinogara nemwana kwakafaranuka. Dad is trying kutsvaka basa. It's been 4 months. Rent isina kubhadharwa, hoping kuwana basa asi zviri kuramba. My little sister akamira results eO-level akuda kudzokera kuchikoro, hapana kana chini. Kana pane group ramunoziva rinoposta mabasa, my mom can work mumba vasingadi kuti vauye nemwana, it's okay. My little sister anosara nemwana. Kana pane crash panoda, she can work. She can cook anything. Also Dad can do anything. So basically she's looking for a job for her parents. But now pandataura naye because ndaona namba yake yakanzi +86 ndazobvunza kuti kwewe unogara kupi? Akati anogara kuChina. Ndese kana uchigara kuChina unogotambura sei? Kana uchigara kuChina haufanirika kutambura because tose panapa toda zvinhu zviri kuChina. Pane vari pano vanoda maIphone, pane vari pano vanoda malaptop, pane vanoda macellphone chaiwo mafoni. Anditi pane vamwe vanoda zvinhu zvakasiyana-siyana because zvinhu zvose zvogadzirwa kuChina. So I wonder kuti why is she struggling? Ati iye ane malink ema-earth moving equipment, maspares ose. Anditi saka ndiri kungoshamisika kuti no, if you are in China you are not supposed to be suffering. Guys, ndichakusiyirai nhamba yemunhu uyu mune zvinhu zvamuda kutengwa kuChina because ndamuudza ndikati inini, if you're going to work with me you have to be somebody who's very honest because atidi zvekunzi pazonzi wakadlira mari dzavanhu. Akati iye bodo aiwa munhu uri honest.
istudent iri kuchina, saka anogona kutengera, because pane vazhinji vendoziva kuti muda kuupgrade kutenga isamsung nyowani iya inoichi ine makamera akanaka, kana kuti iPhone 17 yeorange iya, tengegwai zvinhu zvakachipa izvo. Isusu tichitodawo makamera atitengerewo ikoko. Saka if you need anything from China, I'm going to leave the link, the what you call it, number yake, tasiya number yake, motaura naye. Handiti pane vazhinji vanoti toda marana, yeyo rana yenyu kuchina. Iwe wacho uri kuchina woisawo maprice kuti ukwanise kuresa school fees, kwete kuti uzoita profit $10. Alright. Guys, ndokumbirawo kuti tiite so. Vane nyaya dzavo. Kana kuri kuti pane vanhu vane nyaya dzavo dzavamunoda kuti muise face yenyu, tiri kuinvitai kuti muuye urai tizotaura nyaya, mutiudze kana mune matestimony ezvamakaitigwa naishe. Pane for example paCovid paya takasangana nezvinhu zvakawanda, vamwe vakashaikirwa. If you'd want to talk about it, I am here, just let me know. Anditi tiri kuinvitai. Kana pane vanhuwo vane zvinhu zvavakasangana nazvo zvakangosiyana-siyana, urwere chaiwo, kukura kwakaoma, kuuyawo kuSouth Africa, vanhu vakaitigwawo zvakanaka sekuti wakanga usina business asi ukazotengawo business rako, Mwari vakakukomborera. If you have any story that you'd love to tell us, asi iyi iri kuitwa in person, please come. Kana pane vakaabhusiwawo, abusive relationships, kana pane vanhu ndozati tosangana nezvinhu zvakasiyana-siyana muupenyu, seye kuti kwai munhu akachirohwa necheni kusvika vhunika roko. If you are not scared of the camera, aiwa tiri kukuinvitai, uyai muzotaura nyaya dzenyu. Handiti guys, before we go, let me talk about Mother's Day. So far we have 35 places. Tatine 40, but so far taane 35 masiti. Ndiri kukurudzirai kuti toda madeposit 400 month and March, so that tinobhadhara tisecure nzvimbo yedu isazotoka, because venue yaya inoitirwa muchato, inoitirwa zvinhu zvakasiyana-siyana. Handiti saka guys, kana muchida kuuya vari kuTikTok, ndokumbira kuti mundi inboxe, ndokutumira link yegroup mojoin. Handiti ka vari kuYouTube, mondi same order, mondi inboxa, then ndokutumira link yegroup mojoin. Guys, ndiri kuda vanhu vari kuenda, people who know kuti they are going. Pane vamwe venyu vanouya kuzoona kuti chiri kuitika, after that moexita, munobvisa mweya wevanhu vari kufarira kuenda. Handiti ka alright, tokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitire zvakanaka. Chadzoka zvakare. Please tumiraiwo nyaya dzenyu, izvezvi hatisina nyaya dzekuverenga. Handiti On behalf of the family, I would like to really thank the Diaspora Insurance team for all the support and love. My name is Cynthia, and I am auntie, my nini, to Tawanda.
And it really meant a lot to have people that just come alongside us as a family and support us. You know, the fact that they looked after the programs, you know, even on the night before, they came with a personalized framed picture, and I was just like, wow, that is so thoughtful for them. They've been in touch with us throughout the process. They even helped us even soon after they found out what had happened to my nephew Tawanda. You know, just them holding our hand and walking with us as a family has meant really a lot. And even them being here today to do the live stream as well really meant a lot, because we have a lot of family still in Africa who could not be here physically. So it really meant a lot. So honestly, I would like to just really say a heartfelt thank you to the Diaspora Insurance team. And may God bless you for the work that you do. May God increase the work that you do. Thank you so much. Diaspora Insurance, peace of mind guaranteed.